vakuchengetei. Mwari wenyasha, Mwari werugare vakugonesei mbiri nerukudzo zvive kuna iye musika anotipa upenyu, chekudya nechekupfeka, anotirwira nguva dzose. Titende Mwari nechipo cheupenyu mangwanani ano, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Miss Holloway Lee Chiome, may the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord continue to favor you. In the mighty name of Jesus, I speak blessing and favor upon your life. In Jesus' mighty name, amen and amen. I hope I find you well. How's Australia? Kwakadiko Australia. I hope things are all right by the grace of God. Nyasha dza Mwari dziwanzwe, Mwari vakuchengetei zvikuru, Mwari vakuitirei nyasha, Mwari vakugonesei. Mangwanani ano, I'll read the scripture from the book of 1 Kings chapter 3 from verse 16. 1 Kings chapter 3 from verse 16. 1 Kings chapter 3 from verse 16. Mangwanani ano ndoda ndidzidzisa. I'd like to teach pamusoro pekuziva the mind of God. Uye kana waziva pfungwa yaMwari, toda kucreata nharo mauri, a fighting spirit, to fight for what is yours. Kana waziva the mind of God over your life, toda kucreata a fighting spirit in you. Beauty Makanjera, may the good Lord bless you. Nyoni Makala Mulichebwino, how's Zambia? I hope I find you well. Murungu akudariseni kwambiri zikomo. Thank you so much for tuning in all the way from Zambia, Kafue. Zikomo, thank you so much. 1 Kings chapter 3 from verse 16, and I'll read. Now 2 prostitutes came to the king and stood before him. One of them said, "My lord, this woman and I live in the same house. I had a baby while she was there with me. The third day after my child was born, this also had a baby. We were alone there, and there was no one in the house but the two of us. During the night, this woman's son died because she lay on him. So she got up in the middle of the night, took my son from my side while your servant was asleep. She put him by her breast and put her dead son by my breast. The next morning, I got up to nurse my son, and he was dead. But when I looked at him closely in the morning light, I saw that it wasn't the son I had born." Dennis Afik, mfumo wanga muri bwanji, Mulungu akudariseni kwambiri zikomo. Thank you so much for tuning in. So happy to see you. Prophet Makala, I'll talk to you inbox. It's all right. God bless you. Nyahandi nayo mangwana na nasi. Ndiye mukadzi wakava nenharo adiscover kuti zvinhu zvaainazvo kana kuti mwana waainaye abirwa pane exchange yaitika. Ndokubva aenda to King Solomon, kuna mambo Solomon, the one who was given wisdom, kuti agone kubatsirwa panyaya yake. Kadzi amuka mangwanani, hanzi by the reason of the morning light, nenyatsotarisa mwana wangu nechiedza chimangwanani, ndakazviona kuti mwana uyu haasiriye wangu. Hongu anga aine mwana, but asiriye wake. Akatarisa mwana uyu akaona kuti mwana uyu he was already dead. Zvake zvaanoziva zvipenyu, but paitwa law of exchange, ndokubva apiwa zvakafa. Asi zviri pachena kuti during the night ainge ane mwana uyu, achingobata achingonzwa kuti pane mwana aripo. But kwa ava mangwanani kwaane morning light, ndopa akadiscover kuti wandiinaye haasiriye wangu. My Jojo Nyautore, may the good Lord bless you. My Chikuni, may the good Lord bless you. Please say hi to Bishop. So happy to see you. So happy to see you online. Tinotenda Mwari. Progress tukiona nyasha dziri kuwanzwa. Aiwa Mwari vakuitirei nyasha pamusoro pezvamunobata, munopafadzwe zvikuru. Sister Sekai Nashe Zvandaziva, a blessed morning to you. May the good Lord increase you. May the good Lord protect you and bless you. Basara murguita tirikuona, we just pray for God to increase you and bless you so much. Thank you.
Maimurira Nyamunda, a blessed morning to you. I hope I find you kwakadiko koselia mwari wakitire nyasha zvikuru. Nyandi nayo mangwana nanasi. Ndiye vakadzi vaviri. This is a common story vazhinji tunaiziva. Kune akavatira mwana wake, akararira mwana wake mwana ndokubva afa. Ndokundotora mwana womumwe, ndokuita exchange, ndokutora wake waararira akafa akaisa kune mumwe. Advantage yaari kuda kushandisa ndeye kungoti waiva usiku asi kwakazoedza. So ndinofara shoko rinoti kuchema kungauya usiku asi mufaro unouya mangwanani. So atinoti mangwanani inauye light. Chatinoti light inauye revelation, chizaruko, kuva nekuziva kuri deeper. Usiku amai ava vakanga vaine mwana asiri wavo, but ava mangwanani by the reason of the morning light ndokubva vaona kuti wandinaye haasiri wangu. So pane kuita kwawakaipa kwekuti when the devil attacks you in such a way, you need the morning light, or you need the revelation, you need the word of God to see things through the word. Kuona zvinhu kuburikidza shoko raMwari. Nokuti pane kuona kuri common, kungori natural, kusinei neshoko raMwari. But pane kuona because the word of God is light. David achibata anoti, thy word is a lamp unto my feet. Jesus unoti, I am the light of the world. And Jesus is the word. So there is a dimension of light that in order so that we can see clearly. Mukatarisa, I'll give you an example. Pama lights atina upanyika. Kune ma lights atino shandisa muno mumba, oh, this ring light and shandisa with a life. But in a dimension ye light. Yakasiyana nema lights angashandiswa, let's say mo ground murutambu wa bora. Anonzi ma floodlights. So my lights are a dimension, your brightness is different. Jichipa kuti munhu ave nemuono uri different. Nokuti chinolida kuti munhu agone kuona is the reason of light. So mukadzi uyu zvandamuka mangwanani, because of the morning light, ndakaona kuti mwana uyu haasiriyo wangu. So tine zvinhu zvatinazvo, tine upenyu hwatinorarama hwekuti tikashaiwa the revelation of the word of God, or tikatadza kuona through the word which is the light, tinogona kuswera tine zvinhu zvisizvo. Dzimwe nguva zvinotichemedza. Imagine kuti mukadzi anga apiwa mwana but mwana wacho akafa. Honorable Silas Murambinda, good morning to you. God bless you. Say thank you so much for tuning in. Marwagitire nyasha shukuru. Vangeri Ngwenya, how are you doing? Say God bless you. Thank you so much for tuning in. So mukadzi akaexchangerwa mwana. Chinhu chaakatanga kuziva haisi nyaya yemwana wapiwa wacho, but kutanga kuziva the original son waanga abereka iye. Ukaenda kumapurisa wabirwa, let's say property, haungosvika woti ndabirwa TV bedzi wongonyora pasi zvakadaro. Aiwa, pane zvimwe zvinhu zvinonyorwa zvinoita kuti vagone kurecognize, nokuti ma TV akawanda vazova neshuwa chekuti iyi yavawana yavarecover ndo yako. So there is deeper knowledge or deeper information in every matter. Ma TV ari ma Samsung anenge akafanana, but zvichida iwe une mark yaunoziva or a scratch yaunoziva kana zvimwe zvinhu zviripo pa TV iyoyo, zvinoita kuti pagone kuva ne proof kuti really chinhu ichi ndi chako. So mukadzi uyu chaakatanga kuziva wake mwana waakapuwa naMwari, chipo chake ndo chaakatanga kuziva. Why? Nokuti pakaitika exchange usina the complete or the right information pamusoro pechinhu chawatorerwa, unogona kurarama nechinhu chisisho, unogona kugamuchira kuva nechinhu chisi chako nekuda kungoti mwana. Exchange yakaitwa pano iri very tough pakuti akapuwa futi mwana, iye abirwa mwana.
So pane nguva yekuti wakaipa unobvuta mari inofanirwa kuya muupenyu hwako, but okusiya uine mari isiriyo yaungafanirwe kuva nayo muupenyu hwako. Pane pekuti wakaipa unobvuta chinhu muupenyu hwako, okusiya une chimwe chinhu chisicho chisiri meant for you, but nekuda kwekuti iwe hauna the original information pamusoro pechinhu chekutanga. I'll give you another example. Plani yaMwari pamusoro pemunhu. Mwari vakaisa munhu mugarden reEden. Vakaisa munhu munzvimbo ine michero yekudya. Imomo munhu nyangwe ane basa raangapiwa naMwari to take care of the garden, he was not eating out of sweat. Although he was sweating, normally munhu akashanda kana kukapisa anodikitira. But the thing ndeyekuti he was not eating out of sweat. He was eating out of grace. The supply was already done by God. So he was not working to receive supply. But akaiswa muplace ye supply. Eden means abundance. Which means akaiswa mune zvinhu zvacho naMwari. By the love of God, man was put in garden. Nzvimbo ine michero. So original plan yanga isiri meant for somebody to sweat to eat. Original plan yaiva yekuti munhu nyangwa akashanda, nyangwa akadikitira, kurarama kwake kuri muna Mwari, kwete mu effort yake, asi kuti kuri mu grace, not mu sweat. Although sweating, but as a believer, you must bank on grace. Unofanirwa kuva ne right information yekuziva kuti kurarama kwangu nezvese zvingaitika muupenyu, nyangwe ndichishanda, ndichidikitira, ndichidii, pane kurarama kwangu ndakakuisa muruoko rwaJehovha. So original plan ikasazivikanwa, tinorarama a second hand life, tinogamuchira zvisizvo. Deuteronomy 8:18, and the Bible says, I am Jehovah God, who give you power to make wealthy. Ndini Jehovah Mwari wako, unokupa simba rekubudirira. So there is power to make wealthy. Sazvichida ukaona mazuva ano kuti kana pakaparidzwa pakadzidziswa vanhu, pakapiwa vanhu empowerment to make wealthy, vanoona sekunga hazvisi mushoko raMwari, haisi plani yaMwari. Pfungwa ine vanhu ndeyekutaiwa kana tatendeuka tavanhu vana vaMwari, we are now ready to die and make heaven. Pane kuri kuendwa, that's true. But the original plan, the assignment of men on earth, tikasainzwisisa nekuiziva, tinogamuchira second hand information isiri iyo iri correct. Because the correct information, tinofanirwa kuenda pa original plan or the original mind of God. It's unfortunate kuti Adam and Eve vakabereka vana vavo vadzingwa mugarden. Sazvichida vakasapa vana correct information yekuti kuno kwatiri kugara inhau yepunishment, haisiriwo original plan. Vana vanokura vane a jungle mentality, vasina a garden mentality. Adam and Eve vakasabudira vana vavo pachena kuti vana vangu hongu tinogara kuno, asi tine kwataigara, tine zvakaitika tikabva ikoko tikauya kuno. Zvoreva kuti the original mind of God inofanirwa kuziviswa the church or the people of God. Why? Nekuda kwekuti pane patinogona kuadjusta kamwe kararamiro kemujango, isu tichifanirwa kuvavarira kudzokera mu original plan yemugarden. So the original plan yaMwari to humankind, Mwari vakasika munhu vakatora munhu vakamisa mugarden, the original place. So munhu waluza garden in a disobedience through sin. Outside garden ndoko akuva ne family. So family inogona kukura vakaseta pass on the right information. Family inokura ine a jungle message, a jungle gospel.
vasina the garden understanding or the garden mentality. Ende kana wakurira ikoko kusango mujango mune kudzidzisana nezvamunogona kuonesana mukatozvitenda mukazvirarama imi mapotsa the original mind and the original place. So I thank God for Jesus, the last Adam. Paari kuuya, he is taking us back to the original mind of God by grace. Sin came by one man, and the grace came by one man. Law ichiuya na Moses, grace ichiuya na Jesus. So Jesus ari kudzorera vanhu mugarden. No wonder in the garden of Gethsemane ndimo maakabuda ziya seropa. Kureva kuti men atadzira Mwari ari kufanirwa kubuda ziya outside the garden to live by sweat. But Jesu paauya nokuti ari kuya kuzoreversa the case of Adam, ndiye ari kuita sweat in the garden. Maybe it goes for another day. Banyaya ndinayo nhasi ndeyekuti amai ava vakachinjirwa mwana, chakavapa maguts, chakavapa strength, chakavapa nharo, vaiziva chavanga vabereka pekutanga. Church ikashayiwa the first hand information, ikashayiwa the original knowledge, the original mind of God. We will settle for less, we will accept anything. Why? Because the devil tsika yake ndeyekuita exchange the truth okupa nema, but nema dzaanokupa dzinenge dzine ka element kanenge truth kekuti kana usina the understanding of the original truth you accept that. Fake money yakafanana ne original. Zvikatongosiyana, zvikanyanya kusiyana, it's easy for you to tell kuti haisi mari. But they will try by all means kuti zvifanane, so that it takes deeper information kuti unyatso verify, uzive kuti iyi fake. So the devil paanounza a fake gospel, fake information, anoedza nepaanogona kuda kuedza kumanikidzira kuita zviite sekunge ndizvo. Saka uchiona zvichizoita izvo nyore kuti munhu aite buy in to the wrong gospel, nekuda kwekuti maari magara musina the original gospel. Chakapa mukadzi uita nharo kuti aende kwamambo Solomon, anga aine the right information yekuziva wake mwana. Vana vane difference yevana, mumwe akabereka nhasi mumwe akabereka after 3 days, they are almost of the same age. Zvichida they would look alike even by complexion and whatsoever. It's hard to tell kuti mwana wako mwana wangu, but ndinofara kuti mai ava vakanga vaine right information yekuziva kuti uyu mwana uyu ndewangu, wandapiwa hongu mwana patasi wangu. Getting the original or the right information first matters most in the things of the kingdom of God. Why? Nokuti tine information yatakufamba nayo, tine shoko ratakurarama mariri, tine zvatakatenda zvisizvo, riri vhangeri remusango, tisina kuudzwa the original message yemugarden. Kana muri mugarden, munhu wakapiwa zvekudya naMwari. Kana muri mugarden, munhu akaedza kuzvipfekedza, Mwari vakamubvisa mashizha iwayo, vakamupfekedza matewe. Kupfekwa kwematewe yaingova a shadow picture yekudeuka kweropa kwemhuka for a man to get the covering. Nokuti hatigoni kuwana matewe kana pasina mhuka yafa. Nekuda kwekuti mutongo wanga uri wekuti vanhu vakadya muchero vachafa, but pavakadya kune mhuka yakafa. It
was just a shadow picture ya Kristu uri kufira kereke yake kuti vanhu vagone kuwana the covering of sin. Christopher Makungwa, you're welcome. God bless you. Michael Mapeture, may the good Lord bless you. People of God, hear me very well. Challenge yatinayo ndeyekushaiwa original information. Torarama tine the second hand information yatinogona kutogamuchira. Why? Nokuti kana mukadzi akabirwa mwana haana kusiiwa akadaro, akapiwa mwana, so pane kutorerwa nekupiwa chaida kuti fananei nechawatorerwa. Saka zvinotora the original knowledge yekumboziva chaimbova chako, kwete kugamuchira kuti mwana, but pane zvaunofanirwa kuona. So zvakafanana nyangwe newanano, kuti Mwari vakakupa wanano iri design, iri kubva muruoko rwaJehovha, unofanirwa kuchiziva the mind of God concerning marriage. Samuchiona shoko rinoti the blessing of the Lord maketh rich and add no sorrow. Zvorauti pane pamwe pekuti you become rich but uri mu deep sorrow always. That's a sign yekubva waziva kutaiwa kana zviri zvaJehovha, the blessing of the Lord maketh rich and add no sorrow. Ropafadzo yaJehovha inopfumisa and haina kuchema. Iye anoti takurai joki rangu nokuti rakareruka. Carry my yoke, for my burden is light. So pese paunotakura the assignment of the kingdom of God, chichaita kuti uzive kuti this is the original assignment, the burden is light. I always joke this way, nditaura nevanhu kuti ukanzwa zvaakurema pamwe pacho haudi kushingirirai, unofanirwa kutura pasi wobvunza kuti ko hapana zvevanhu zvaiswa here, nokuti izvo zvaMwari zvacho zvakareruka. Kunamata Mwari mufaro, kunamata Mwari haisi hondo, Mwari rudo. So when you know the original mind, the original plan, pese panouya something fake, panouya chinhu chisicho, pfungwa isiriyo, you must stand ground to fight and recover what is yours. Pfungwa yaMwari yakamira sei pamusoro pebasa rako? Pfungwa yaMwari yakamira sei pamusoro pefamily yako? Mwari vanoti kudii pamusoro pewanoni yako? So pese panosumuka nekuronga kwemhepo dzewakaipa, zvaizi kuti ugone kuziva kuti this is not the mind of God. Wakaipa anenge aita exchange, wakaipa anenge apindira akabvuta chinhu pano. Munoziva here kuti Jesu achiuya ari mwana waMwari, ari supposed to die for people on the cross. Pakava nema-elections akaitwa. Pilate akabvunza vanhu, munodani Jesu kana kuti Barabbas? Which means nyangwe Jesu ariye akabva kudenga kuti auye kuzofira vanhu, the devil anga auya ne-mind ye-exchange, patova ne-battle, a challenge yekuti who is going to the cross, achiziva kuti pakaenda munhu ane zvivi, vanhu havagone kuregererwa zvivi. Panofanirwa kuenda asina chipomerwa, anova Kristu Jesu, gwayana raMwari risina gwapa. Pacross pari meant kuti paende Jesu, but there was a man called Barabbas. And I want to show you something chiri a bit common pano. Jesus is the son of the Father. Uye Barabbas zita rake rinongoreva kuti son of the Father. Ba, it means son of. Abba, it means father. So Barabbas, Ba, son of. Abba, Abba's father. So Jesus na Barabbas, uyu ndi son of the Father.
akabva kuna baba, mwana waMwari. Uyu ndi son of the father by name. So mukadzi akatora mwana umumwe akaendesa mwana asiriye kune mumwe. Chiripo ndechekuti uyu ukaramba uri usiku, by feeling achingobata anonzwa kuti ndine mwana. Ukaramba uri usiku pasina light, anongoshandisa feeling yemaoko, onzwa kuti mwana aripo. Kusvika ava mangwanani, kusvika pava nechiedza. Chema kungauya usiku, asi mufaro unouya mangwanani. So usiku unotaurwa itime yaunenge usina the original information, itime yaunenge usina revelation, itime yaunenge usina the right information. Anonzi mangwanani or morning light, itime ye information, itime ye revelation. Which means mangwanani ako ane chekuita kwete nekuti kwaedzere, but nokuti wawana the right information in your mind. Saka neshoko rangu mangwanani ano ndiye kutanga watsvaka the original information, the original knowledge. Why? Nokuti the original information or original knowledge ikashaika mauri, you will settle for less, you accept anything. Munoziva here kuti Faro pane paakabvuma kuti vana veIsraeri vaende, Moses akaramba. Chakapa Moses kuramba chiyo vachida kubuda muEgypt. There was a condition yaicontradicta the original mind of God. Pharaoh anoti endai siyai mombe, endai siyai madzimai enyu. Mwari vachitaura naAbraham, Genesis 15, 13 and 14. Mwari vachitaura naAbraham, vanoti vazukuru vako kuti vana vako vachavanhapwa muIjipita, asi vachabuda. Haina kugumira pakuti vachabuda bedzi, zvaiva necondition yekabudiro. There will be slaves in Egypt, but they will come out with a great substance. Vachabuda vane zvinhu zvizhinji, they will come out with a great substance. So nyaya yeExodus haisi yekubuda bedzi, but in a condition yekabudiro karimu original mind of God. So chinopa Moses kuita naro kuti hatiende tichisiya mombe, hatiende tichisiya mhuri dzedu, madzimai nyangwe vana, kuziva the original mind of God. Mwari pavakataura nemuprofita Abrahama, vachabuda, they will come out with the great possessions or with the great substance. Exodus yanga isiri yekuti varume chete vabude. Exodus yevana veIsraeri, including madzimai nevana. So pakava nenguva yekuti Pharaoh wakaisa a condition yaigona kuti dai Moses asina that information, aingo accepta chero tabuda, chero tabva muEgypt. But kabudiro kaiva nenyaya, paitodiwa munhu anoziva the mind of God. So pane nguva yekuti we settle for less, we accept anything in life. Ita ndofunga ndo zvandakarongerwa naMwari, ndokurarama kwacho, ndomaimiriro azvo. Uri munhu aneta nesituation, arwadziwa kwenguva refu, to an extent yekuti wakaipa azevezera mukati menzeve yako, akakupa manyepo yekuti just accept it, ndokararamiro kacho. Ndo zvakangodawo Mwari kuti uraramisa izvozvo. Asi ukadzoka kumorning light, to the revelation of the word of God, rinofanirwa kukuonesa kuti chinhu chawagamuchira ukatenda kuti is part of my life, Jesu ndo zvaakasiyira denga rake akauya panyika to redeem you, to deliver you from that. So munhu akatambudzika kwenguva refu anosvika paana accepta a challenge, dambudziko, like the Shunammite woman, paakanzi naElisha, chii chaungada tikuitire?
iye akati, I'm living well among my own people, yet she had no son. Kureva kuti anga asvika pakuzvitambira, pakuzvigamuchira kuti ndoupenyu hwacho, ndokararamiro kacho. Ndauya kuzomutsa nharo mauri, ndauya kuzomutsa nharo mauri. Check the word, check the original mind of God. Kana waiziva pfungwa iyo, ukaziva zvokwadi yaMwari, ukatanga kunyengetera, ukachema kuna Mwari, ukademba kuna Mwari, Mwari muranda weshoko rake unomira newe for that thing to come to pass. Pastor Gambari, how are you doing, my brother? May the good Lord bless you. So when you know the original mind of God, unaita naro. When you know the original mind of God, unofanwa kuita naro. Like the issue of Mzimai, I wanted the issue of blood. Paakaziva kuti Jesu unoporesa, nyangwe tsika yainga isingatendere kuti ave pakati pevanhurume nekuda kwecondition yake, she fought her way kusvika asangana nehealing yake. Ndoda kumutsa mwoyo wekufaita mauri, not to take things casual and light. Satana asakupe kurelaxa nekugamuchira, ariye aita exchange, chiri original mauri chabviswa chabiwa. Imagine kuti mukadzi uyu kana apiwa mwana akafa, dai akazvigamuchira, kungoenda kundoviga mwana, osara asisina mwana. Asi paakafaita, paakaenda kuna mambo Solomon, akadzoka aine mwana wake mumaoko. Ndiri kuti kudii mangwanani ano, chinonzi chako ngachibatike. Inzwaga, I'm preaching the one greater than Solomon. Kuna Solomon vakaenda nekesi yemwana mupenyu wavairwira, amai vakapiwa mupenyu, umwe akadzoka kumba akasvika kuenda kunoviga mwana wake. The one greater than Solomon, that is Jesus Christ of Nazareth, he can also resurrect, for he is resurrection and life. Kureva kuti kune vanhu vane tsika yekuti vakaba zvinonzi zvako nekuda kwemweya weshaisano vanozviuraya zvinhu zvacho. Uyu akaba mwana akaramba aine mwana mupenyu, amai vakaenda kuna Solomon vakadzoka nemupenyu. Kureve kuti vakakubira chako chipenyu, vanonzwa kuti tese hatifanirwi kuva nezvipenyu. Like pakesi kuti mukadzi uyu anga akamboba mwana, akapedzera kuti aiwa, urayai mwana wacho, divide the boy into two. Kune vane mweya weshaisano wekuti kana zvangu zvaramba, zvako ngazvife. I'm preaching the one greater than Solomon. He is resurrection and life. Mwari ngavamutse business rako, Mwari ngavamutse relationship yako, Mwari ngavamutse basa rako, Mwari ngavamutse opportunity yako. Ndiri kunamatira restoration, ndiri kunamatira resurrection, ndiri kutaura opportunity inonzi yako yakabvutwa newakaipa kwenguva refu. May God restore it back to you. Kana changa chakaurayiwa chikakuvadzwa nema-enemies, ndiri kutaura resurrection power, ndiri kutaura restoration and life. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. A fighting spirit. Don't just relax and accept that. Remember, Jesus is the Lion of the tribe of Judah and also the Lamb of God. Pane nguva yekurelaxa, just like a lamb. Pane nguva yekufighter, also like a lion. Ari Mauri is also the Lion of the tribe of Judah. Kurati Mauri, the fighting spirit, inofanwa kunge irimo. Don't settle for less. The devil is a liar. What belongs to you must come to you. What is meant to be yours by God, receive it. Mweya inobvuta neku-exchanger zvakanzi zvako naMwari, I stand against that spirit in the mighty name of Jesus. Ndotaura simba rechikuriri, ndiri kutaura nyasha dzaMwari nekubata kwaMwari kunoshamisa.
gamuchidzwa zvinonzi zvako, tora zvinonzi zvako. Exchange yakaitwa nemuvengi, we reject it in the mighty name of Jesus. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the original information be in you. Kuti ugone kuva ne boldness to fight. Because when you fight standing on the truth, remember the truth is a person, and the person is Jesus. Iye anoti, I am the way, the truth, and the life. Ukamira pana Kristu, Kristu unomira newe. Ukatenda muzvokwadi yake, ukati Mwari ndibatsirei, this is not mine, I need mine. Ndiri kuda zvinonzi zvangu. Don't settle for less. Kana wane original and the right information, you don't settle for less. It's not enough kuti ugariswe mugoshen, urambe wakagara muEgypt in the name yekuti ndiri mugoshen. Why? Because at the end of the day, that Goshen blessing yanga iri temporal. Why? Because Mwari vakadesigna Canaan for you, your own place. Pane pekuti wakaipa uno exchanger blessing yekuti uve neimba yako, wondogara pakakunakira, pakasununguka, gamba pachisunga pfungwa yekuti uve nepanonzi pako. I reject that spirit. Mweya wekugamuchira zvisi zvako, urelaxa pazviri, unobvuta the spirit to fight to get what is yours. Samtona pane imwe nguva yekuti iwo Mwari vainewe havakutendere kuti ubatwe zvakanaka pane imwe nzvimbo, zvigone kuopena mind yako yekuenda mune zvinonzi zvako. So hapasi pese paunofaitwa because the devil is fighting you, but pamwe pacho pari kufaitwa a comfort zone spirit yekuti unosvika pakuzorora nekurelaxa muenvironment kana kuti muzvinhu zvisi zvako. Iko kune Kenani. Yonzwa kuti aiwa Faro akatipa working conditions akanaka, there is no point to go. So pane nguva yekuti Faro unouma moyo kuti Mwari create a heart muvana veIsrael to move to a place designed by God. So pane patinorelaxa nekuzorora tiri muGoshen. Yet Goshen blessing yanga iri temporal to sustain people for a certain period of time. But the original plan of God is to move people to the promised land. So there are promises that are meant for you, but the devil will fight you in a way yekuti unosvika pakuzorora nekurelaxa. Usapani pamba kuti, I love examples. I'll give you this one before I pray. Ukaenda kumusha, munhu anogara kumusha vanobika nehuni vai, ari mukitchen nyangwe muine hutsi, unogona kusamuafecta zvakanyanya to an extent yekuti anoramba akagaremo machibika mutsi. Iwo ukapinda washanya only 5 minutes you will see tears. Unoona misodzi ichidzika nematama, which means your system ichiri kugona kuramba imwe environment inokupa masigns ekuti this environment is too smoke, haiti buda. But kune damaged to an extent yekuti anobhiliva kuti akasimba, yet the system achitanga kusvika kumusha uko aitombobida misodzi. But when the damage ikava too much, akairarama, anoimanager to an extent yekuti it becomes part and parcel yelifestyle yake. Iye obva ava nepfungwa yekuti ndofunga ndakasimba than munhu abva kutaura. Yet vakafanana, uyu chete idamage yakaitika maari for a long time akazvaaccepta. Saka kwaari problem yava lifestyle. So we need to go back to the right information, to the original information, the original plan of God, so that tigone kudhila nema-exchange akaitwa nemweya China, tigone kudhila nekuziva zvatakabvutirwa zvatinofanirwa kurikavha in the mighty name of Jesus.
Baba ndinonamata, ndinotaura nyasha nekubata kwenyu kunoshamisa. Mazviita nekutara muupenyu hwedu. Imi munoti hatisimuswi asi tiri musoro. Imi munotiropafadza patinobuda nepatinopinda. Imi mune mufungo wakanaka pamusoro peupenyu hwedu. Imi Mwari munaro simba rekupa vana venyu kuti vave nekubudirira. I reject poverty. I reject poverty. I reject every plan of the enemy. Isikade kuona kubudirira kwevana vaMwari. Ndataura favor, ndataura blessing, ndataura zara kwemasuo. Financial breakthrough. Chinobatwa nemaoko Baba chiendeke. The blessing of the Lord maketh rich and add no sorrow. Baba ropafadzo yenyu haina kuchema ine kufara. Ngazviitike muupenyu hwana venyu. Ngazviitike muupenyu hwedu. Nokuti makatendeka makarurama. Ndimi wazuro nhasi namangwana. Ndakupai mbiri nekukuremekedzai. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, people of God. May the good Lord continue to protect you. May the good Lord continue to bless you. Mweya wenharo ngaudyarike mauri.